2000s on this one. With some honey vibes. Track titled Kanandinewe. Well, we're with you up until 6 o'clock, rocking your world and making sure that you are entertained. You've got to remember that we are in the month of July, and Muna July, it's all local. Local is like it is Zim to Likazi month. Your July playlist is 100% homegrown, 100% fire, 100% ours. July on Star FM, sounding good all the time. Zvenhando zvinoda kumbokurukurwa kuti tifare nekusununguka. Tinokuchingamidzai muchirongwa mubvunzo nhando chamunounzirwa neEcoCash. Upenyu hweEcoCash hunonyatsoita. Well, indeed, upenyu hweEcoCash hunonyatsoita, upenyu hweconvenience. And you need to understand, Kuti, in as much as you have convenience, we also make sure that we give you value for your money and also reward you for being loyal to Zimbabwe's biggest platform, which is EcoCash. And you've got to live life the EcoCash way. So the biggest promotion is back, bigger and better. It's the Chaka Chaya Ziyawako EcoCash promotion. What you've got to do is simply transact, earn at least 30 points, and stand a chance to win amazing prizes. Takatana ma prize nezuro takatana tatsu asati varora. Tine mombe. Zatishakupai. Anditika tine ma solar systems zatishakupai. EcoCash yacho pachayo. Tinoko isirai mu EcoCash. Yes. My deep freezers at Shakupai, my gas stoves, TV sets, smartphones, grocery vouchers. I could go on. We also have really big prizes like your dream holiday trip to Victoria Falls. Wapedza tatu lesi kuvisa mari yerova. I like the way your brain thinks. I like the way your brain works. Ngoti ku Vic Falls. Tikakupa mombe wonorora ka. Wanoti ku honeymoon ne asaka zvapera. But also you T's and C's apply do not apply to you. I know you're listening, so make sure that you earn points by cashing in or sending money or buying airtime or making payments or receiving money from the diaspora. And promotion is running until the 31st of August 2026. And of course, T's and C's apply. EcoCash, it is the way we live, and you need to remember, this is very important. EcoCash will never ask for your PIN or for your one-time password, or for you to pay anything to get your prize. Pabati sise ipapo pano vachada kukupindai muma DM vachikudzira kuti aiwa kuti uhwine mombe dzanga dzichitarwa naDonna paradio chisa iwo 5 mari chisa akuna isusu takamirira pano seEcoCash tiri kuti we'll never ask for your PIN, we'll never ask for your one-time password, we'll never ask for you to pay anything to actually get your prize. And of course, T's and C's apply. EcoCash, it is the way we live. Your Muvunzo Nando, your random question of the day. Pandatera kuti mangwana is International KVG Day. Pana vati ndokumbrokisa EcoCash. Pane vanhu vano promisa zvinhu zvavasingaiteka saki. Oh yeah. Ndo zvandoda kutaura nezvazvo nhasi. Vanhu vano promisa zvinhu zvavasingaite. For example, munhu ari kutsvaga basa handiti. Yes. Obva akuti Donna, I think unosenza ku Star FM nditsvagirewo kana ari kutsvaira. Iwe uchiziva kuti hauna kana link, uchiziva kuti utoriwo mushandi, ende kunzwikwa kwacho kubasa kwacho haunzwikwewo. Yeah. Wotaiwa mira ndichaona zvekuita. And then the person then comes into your DM oramba achiti naimi alpha woti hano HR vanga vabuda no ningirikini zvanga zvazodai so uchiramba uchipa munhu ma empty promises. That's what we want to discuss today. Another example yekuroora chaiyo. Ndichakuroora ndokuroora next week. Hamari yangu yanaenda zoisa yazobiwa. Round ratanga chitamba munhu azotivhara. But iwo ndiri kuzokuroora iwo. Unoziva munhu anogona kupa ma-empty promises kusvika musi wacho. Okusiya unogadzira maroro, madrezi, majava, motoita deco, motoita catering. And zvakaipira zvinhu zvezvo handezvekuti. Zamai nababa.
kubvisa vanhu kuzaka uku uri kunzwisa zvonzi mari musikana wakubvunza kuti mari unayo here iwe unapo wakatsika-tsika pa-empty promise. There are so many things that people do that vachipa vanhu ma-empty promises and it just baffles me why. Chinokutadzisa kuudza munhu kuti iniwo handisandatanga toti hausi wife material or inini ndichiri pakutamba uri kunzwisisa or toti chiko ndichiri kufadaya. Pamba pedu hapana imba yekuroja. Imagine munhu ari kuda kutobuda nhasi musi wa9 okubvunza kuti pamba penyu pane imba here pane munhu achada kubuda munhu anotsikinya 5, 6, 7 days achikutsvaga kusvika wakuhwanda iwewe kusvika wakuhwanda uchiti aiwa nova udzoti handipo but ndiwakapa munhu ma-empty promises. We want to talk about move and now sinombori mubvunzo Nando, why do people give empty promises? Chinokutadza unyatsomira pachokwadi chaipo kuti inini hangu handina pamba pedu hapana imba kubasa kwedu hakuna basa. Kunyepa, I think inini ukoko kutonyepa unprovoked. Chino munhu anosangana newe nhasi uri kuitei mazuva ano ndakagara kumba mira ndione kuti ndokuitira sei ufana kugara kumba achiziva kuti haana kana paakamira haana kana kwaanoriwana iye rake rakatohenga by a thread kubasa kwake. It's ridiculous. For me it's I want to understand kuti chinozombokunyepesa kusvika pakudaro chinyi. You're lying unprovoked. You're making empty promises for what? Yeah. Well, inini nditori example yawatopa. Wakanyebera kurorwa. Aiwa kote iyoyo yekutanga. Aiwa yekutanga. Ndinyango ndakanyebera kurorwa ndaisaitaura zvangu pai. Hakana nene. Moti yakaoma. Oti kuva ashamed kuti munhu haana kuuya on the day. Ouya futi paredio. The whole country knows kuti you were stood up. No. Chitaura hako. Okay. Example wakareruka. Inini, the worst thing is angatori hama. My cousin brother pepe chindotsvaga basa ndotenderera ndokanda ma-CV abva nditi iye kwaishanda kwaidiwa like vanhu vanenge vachibata mari and things like that. Vandatomuti ndikutsvaga basa zvikanzi basa ndokuwanira basa rako riripo uya unozouya kubasa nditi vandaenda on the day vandamushaya on another day ndaenda kandakuita follow up ndichinotsvaga akoni kuchitsikinyanga uchenda because ndikutorida basa kusvika pepe kutoona kuti my cousin brother akanohaya vanhu vekuchurch on that particular position. Exactly. But he kept stalling you, telling you to the same position. For what? The same position. But you can't tell people because you see the thing is you then have a conversation with the person who could change and then nako kudzoti ndakapinda musi wakauya iwe ukashaya munhu. Iwe cousin yako wakazogara naye pasi ukati pati uchi. I think tinofana kugara nawe pasi vanhu ava ngatiwirirane. You know what? Let's Karma do its business. Aiwa. Karma kangano zvake address. Ndo zvanomfarira. Inini hangu cousin yako and dunyeba ndinogara newe pasi. I remember I had a friend wandakatosvika achitotaura nemunhu achiti no hapane munhu achabuda pamba etc. And I'm like, no, why are you doing this? Urukunzwisa munhu anenge atori desperate. Iwo toti no inini panapa panowanikwa anyone arigona kuzongobuda anytime. It's ridiculous in my opinion. Ndida kuziya kune vakanyeperwa nevanonyepa vacho kuti what is going through your mind when you're telling people and giving people empty promises. Vanonyepa vacho kuti especially vanonyepera vanhu kurora. Senge pakurora pakai. Hello, you're live on Star FM. Hello Donna, hello Sagi. Hi, Masera say. Wakadi. Pari nani zvapo ndimi munyepi ndimi munyeperwi ndimi upiko iriri ndinonyepa shamari especially kuvanhu vanenge vada kutsvagirwa mabasa kana nzvimbo ndinonyepa. I want to understand why mune maiswa pakona zvekudaro here chii chinenge chichiitika.
I work on what you call probability. That is for example, man, it's like basa ndini. Is why. Tikukunzwa Sakile rega vataurika. Saka zvatoita pabasa paipa panenge pane machances ekuti pamwe 50-50. Saka basa racho ndobva ndatoita ichizi homework yekuti ndatsvagira munhu basa iyeye. Saka pane machances kuti munhu ndokwanisa kumuwanira poita machances ndokwanisa kumushera. Kwete kubva ndati completely handikwanisi. Machances aya ma 50% chance, ma 20% chance, because munhu wacho munomudza here kuti there's a chance yandogona kukushaira, there's a chance yandogona kukuwanira. Aiwa haumudzi kuti pane chance yekushaya. Mwana munotikuvadza mwana. Izwaka munhu akakuapproach achitsvagire anoziva kuti munhu iwewe une capacity, munhu iwewe pane machances. Saka I will use those chances to convince that person kuti chii ndokwanisa kukuwanira. Wazviona. Zvakafanana ndakuudza dhona. Anoachamari tsvagirawo nzvimbo kwavanhu kana usenza nzvimbo yechikoro handiti. Pakuti kwandosenza kana kunga kucollege handiti. But ndouziva kuti pane munhu andorambira dhera ane 1 O level, but munhu ane 5 O levels anzi zvake zvese handiti. Then ndomuti munhu uyo handikwanisi. Idichizva kuti there are chances dzokuti ndomuwanira. Saka the best way both munhu ane confidence neni handiti. Saka that confidence that arambe anayo kwandiri. And I've done it, Donna. Like I've done it and I've won in many cases. At the end of the day, when I respect kwandiri singaitwa chiudza vamwe wavo. Ko vamwe vaya vanoshaya munodzokera kwavari here muchivaudza kuti zvazobhamba. Aiwa, mune zvaunoita manjika haumudzi zvabhamba ukadaro aiwa. Unoti chii manje? Foti kwaari, unotsvagira foti kuti ndowakatadza chafufui one or two things. Ndomanyepero acho kumutsvagira futi foti. Aiwa, inini, it's gaslighting 101. You lie to them. Anokunyepera kuti ndiri kunotsvaka basa ka odzoka obva ati no but CV rako iwo dzokera unogadzirisa CV ndomanyorere kuita CV achiziva kuti hakuna basa raari kutsvaga. Guys, do you even understand the emotional trauma that you put people through? Gweja mudiwa taura neni shamwari. Shamwari ndine nyaya tuza ndakatonyeka. Taura neni. Yokutanga ngeri basa. Ndikapesera chimunzi tumira airtime nditaure namanager wacho uchitumira iwe chingoenda airtime usvika ndatoona kuti apa kuvharwa apa. Wakazozviona kuti wavharwa after how long? 3 years. Mira aiwa Gweja mira iwe 3 years. Aiwa mira iwo Gweja 3 years aiwa alright totu yanyepa but iwewe 3 years uchitumira ma-airtime uchiti zvichaita sei? Shamwari unozvaka zvaitikaka ndaitoona mwanhu aitopinza basa asikana saka ndaitoona nefate yakasimba kuti 36 months uchingope airtime chingwena. Chiregera hako ini ndazowanawo basa Samuel wakagona ihama yako here ishamwari chii? Ishamwari. Saka muchiri kutamba here? Wadzikira unenge watopera. Aiwa wakapera. Aiwa pa 3 years baby ungadai wakatopera Gweja. Ndatova nemanyu friends yokubasa kwandakutoshanda. Tinotenda Mwari achitiitira zvakanaka. Sure Gweja 3 years uchitumira airtime. Aiwa. Ainini Sakile there's a time frame. Mwedzi 36. But anenge achidzoka kwauri achikugadzirisa rimwe CV achitakagaragara ofunga kuti handina mari yedhata okudedza unoziva. But funga kuti kana even achiita vanhu 3 zvinhu izvozvo andoraramaka. Hello, you're live on Star FM. Yes, Sisi Donna. Muri naitere mukoma? Boatete. Ndinenya tu. Ndinyeterwa. Ndikunyeka ukwanaka sei. Hey, muda kutanga neipi mimi? Ndikunyepero. Alright, handei. Mwari takambopa munhu mari kuti nditsvage basa kuchicken fly. Alright, chirega kutaura kunhu kwacho. Imimi nga. Pazvaita sei? Kama mari yakadyiwa. 6 months hakuna chinhu. 6 months hakuna chinhu. Ndakazoenda ikoko ndakati Tamwari ndipa branch training ndakunoudza manager wako. Ndane 6 months iwewe ndichikupa mari iwewe. Ndakuudza manager wako ndozvakanditi. Saka mira ndisvike papo ndikudzosere mari yako. Ndoona kuti musati wamani mari akandidzosera.
yoze yapera kunyika imimi manje madzidza makuti right ndauda uchigadzirisawo mumwe inini manje ndine munhu andaida zvekudaro ndichibva ndazosvika pakuroora munhu unesanderati ndajiita naye akazondibvuma apa ndaroora ndinakumudza ndinimira wangu ndaitongomunyepera mirai sorry too much information mati mune munhu wamaitsoma achikurambai bva matoroora kusaidhuku iye asati akubvumai bva azokubvumai mane munhu ndanimira patenti saka ina ndotozomudza ndakaroora ndaitongodzirwa musagi zvekudaro iwewe yako itoriwo topic ndiri kunyara baba yamumvunza nandaona Thursday courtesy of EcoCash. You've got to live life the EcoCash